taura munhu taura ndikutotaura izi andikuna Mado akafly akafly ndanochiona munhu akamira pagita vanhu vachabati magroups ntanani sananyebe ndeta waitora feye waitora dama ufanira kumudzokorodza kuti saka vanhu vanoda munhu yanoda vandagawo vanhu uvheza vanotora mari zvakadhakwa noziva ilife yekuti kuti mungodira munhu bhegi kana sina bhegi memamutsamwira kana kuti azviko ukona vanhu vanodira munhu mari waiziva ini ukandidira mari namwari ndo tangoziva kuti unondidira mari ende ushamwari wedu akuende mberi waiziva kuti iyi ndewe unyengeri waiziva kuti unokuda kuti yamasenzi angu ndozvinotoitika mukurarama unoziva here mani saka ini konasa ndisina mashamwari ndichitamba nekutsvaga mari nditambisa pabasa ende handitambise basa mushando ndoshandira ndoshanda ndokuita madhiri ndongonibhadhara chete ndongonipagawu saka nhasi wabhadharwa handina inda zvakadhakwa ndisakachema zvangu kutibondonuzva kana nuzva mutsvaga jembe pauya pana 7 jembe zva hausina na muromo kutasa muromo zvawakaita wata semuromo wata kushenuru katenga munhu angati wira vhimu wata white wapesera chikangwe apesera chikamakuseni apa ndachitomboita skiri yekutombotsvairiswa onzi tsvaira tuzokuona koini ndatozopeya koini ndinozotenga half bread gaine maheu pranga gaya antinawo hausina ndatodzikire wadzikire adzikire arisaoni inzara here inzara kanosanga kutaura madosa daro inzara but mabhebhi ndinawo hogo unoita mabhebhi usina gauri wakazviti basa rei mabhebhi emazano oda mari love chi don't cost a thing hausamburi zvinenge zvizvelove here mado kana bari kwete zvoanzi ndozoshaya kuzoshaya mari zvangu ndingotaura handingashaya mari pandingotaura handikutaura mari zvidhauni iro ndikutaura ona kana noshi kaizvi ayo totsvaga chenji chenji ipi futi sadaro hatishaya chenji tomuda chenji yeipi inobva kupi mado achitaura nezvikwambo ndikuti kana koini zvangu imunhu ndingaitesi ndikuna achela manje achela achagara kuno ndatomutengeserana chimwe achela ndiserana mari atomunhu kana breeders waize mahara anofanira kwakuti yena wasikusisirwa jembe padhini pangu kuona padhini pangu ini zvapanoitwa panongonzi munhu anozvionera kana wasviko zviripo maeji edaya wakuita sei unotamba yako waiza zvekuti kungonzi waiza yedu ngoti takugona kuti ndotenge ndoshanda anozviona irovo niye wakarovai eka ndozvaanongaigara kuti akunda kubasa but adoitwa mari ndikushanda kukampani yamushanda ipi yandikushanda handana gawu mari ndotonge dzekukubatanidza nguku zvebrain dzangu zvekukugaya nokuti handikadai nekudai mari ndoitiwa ndozvandoita handinawo ndoshandai nekubvora ndongozoti one day anytime ndonongotase inongobudiri kana mamusic yangu iyo ndonongoza kuti one day manje mablango ndoaimbokupa manozhinoshi vakaenda kasa upanani mazano manozhinoshi mazano ndikungopanda anga yanangoita mazino saka wasikukurwadziwa here kuti murungu akaenda sikurwadza bhosi ndingoza kuti anytime anu hapana unoziva zviriko munhu atori kwari ungabva wada kuita machomutsoma dai ndinefona yangu ndikandirana pauni pachi kana muakaunti mangu munhu amati unokandawo na bhuru waiziva zvitori nani umboitawo plan ndimboita plan waiziva zvitori nani zvitoripo saka zimbabwe yavo mani ina vamwe iri kwaitira pakwauriyo kwauriri sei wandiriri right because zvese zviri right but madhiri chavo ari kupa gawu ndo asiri kubatika waiziva zvake kutaura ane gawu madhiri ndo asiri kubatika but vese bhoma waiziva nezvingoripo otherwise kokuvhita uri kuvhita ibaiwevhita ndovhita e ausikuoneka kana wega wavhita iyo tavisaka wega wasiku ndikuone apa chandikuona apa chikuratidza kuti wageza injira ndizo mafuta zvekupenya zvezvo zvekuti anzivi kuda kuvaima zvezvo ndachimungu auite izvo ndizvo ndo zvinguri plus life inoda kunamata unamata here kunamata
todhakwa zviri tichiita seti tichinamata unyebere ndo life andoziyani uchinamata nengozi yako kuita zvinhu zvako nekuziva mafriends ako waziva vanhu vako vanotamba navo waziva unga vanhu vese vava pana mwana vakati vana vachigaira vamwe vanofarira vamwe vakufariri iwe ndozvaunoita waziva ndozvoda munhu wese pana vanhu vasingafariri unoziva ini ndinaa vasingafariri saka zviri kumunhu wese zvekuti wakatobokoni ndakabokoni saka handishamisiki nazvo waziva zvekuti ndo zvakaita life izvo inini hangu inini usanosangatira chii chikafunga pamwe ndo chechi ndo zvinamatire ndikunamatiriwawo kokuimba uchiri kuimbera ndoimba bati mari ndoisipo saka pane pachidiwa mari yekuti uimbe zvafanira paroi paindai pamusoro paindai pane remizi anada something chekuti anongobata ugashira chekuti patime yamaspinda unayo tarenda unaro ndezvekumanikidzira rangu nje unenge ndada kufusa mazuva ano ndezvekufoseredza mazuva ano ndakubatanidza aiwa ndapera chamunhu kudhara yangu daisungoma ndakanda mazuva ano amenu chamunhu chichikuitika mazuva ano inyaya yekuti chiko amenu but ayandokutaura finda nandiperi hazvisi zvako izvi wangu ndimukandira chinabo kandako ndandi chaichai unoona ukandako ndandi hanzi kuita zvinhu zvangu ndiyo yangu wish ndavagarisa mudishi vanondionera mugaba kunge fish asi andirege kukanda mafresh koma ndinoruka semajusi ekurushi ndichasvika level ranapita toshi koma akusi kutamba fish nzakana tuishi ndichaita kishi aurati apo tarinzwa harina kokutsoma utsoma here kutsoma kanda wano mari unotsoma unotobaka kuti zvekubaka watokana mari unobaka aiwa zvebaka uina ndashaya iyi ndashaya izvo handozvikunaka mazuva ano here zvikunakira ivavo iyo hazvikunzunire ndikuku uye uri kuupiwe aya mabhonongubo longi nempanje zvangu nemahantazi abo unguripo ndakatopedza ndakadaro ubva wanyazopinda mulevel chaichairo so nhasi wambobata chii nhasi hakuna mari nhasi hapana chavabata ndingori mbanje izvozvo chamba nemogo chete wakaenda kaya nemadhirama kuti unongoziva but patowiki manje usina mari manje zvinodhaka zvinobhuwa kungopiwa zvishoma unozvigeta unopedza wakutemwa nemusoro pazvina ndipocheka ainini andipoche vanhu iyo ndazvikuita sei ndomirira zvangu kusvika ndazvimwana kana kumirira mumwe wangu wandombopawo kana vamwe vangu vandopa ini vanondipa kati ndikakumbira munhu anaona kuti awe anokumbirika anondipa kokurejista kuvhota ukarejista kuvhota chitupa ndisati makore mangasi 19 wati hayo uri mumbi wandiri 19 kupiwa asanyepe mani kukuudza serious kasi makore ako anomainaza every year maya pama ako anomainaza ka maya ndikukutora zvamwari kukatengezi bhodha atsimunhu mukuru aiona 19 years ndikukuudza umombe kwandiri unangodingoita mukoma asi munhu mumbi aiwa uri wegore ripo re uri wegore ripo ndo 2001 usanyebe madhimado ndiutarira mazuva ndopa wakazonyeba manje azvobude nyeba chiko unyeba makore nyeba inchirofadzana kukutora makore amene kuda kufadzana hapana sikufadzana ndikukutora makore angu 19 hatichimuntu asitomurana mumumbi mumumbi upi iri bomba do kungota jacked up chetoziya jacked up ipi iya ndingori uri jacked up here zviri nani uri jacked up panyaya dzei paupenyu hwangu saa iri bomba timado bofilm safilm watiko ndibudo uda kubudwa nei kana anything waza kana drymouth amana ndinakona drymouth ngorona amana tasaona tasaona foni kutunebe nditro appreciate nazo mira tinondiita sei but handakudza kuti njuga dzakareba ndikuziya ngabati sikuzi iri bomba do ndiripo